Ndazopisa. Ine muno muri kunhuwirira. Iwe wakakwana here nemwana iwe? Uri ngosvika uchivhura mapoto angu wageza maoko iwe. Aiwa sade kujairira apa unombonoka futi ipapo iwe. Ah, sorry henyu. Ine kuti ndangowo kunhuwirirawo ina ndave netime ndisingazivi unhu hwenyama. Ah, ndanatumwa namama. Vanga vati muripo tumafuta tushoma shoma kana munato tongobikisawo nhasi. Netuhupfu. Netuma uyu kana netumuriwo kana munato kwai mungondipawo ndingobika kwanhasi chete. Nditokupai pane hupfu pane mafuta neusavi hwacho. Ko baba vemuchirani vari kuita? Kana December zveshuwa vanopfachura izvozvo zvikwereti zviri kutovatevera vaitogocha nyama musi weChristmas. Takusudowopinzana muyedzo muna January muno. Mukatofa nenzara rega ndikuone kuti ndodii. Ndakakuudzai ndikati inini December hafarwe ngokufa nhasi. December hafarwe ngokufa nhasi. Munofarai vanhu muchiziva. Musi wako ndogara ndakavataurira but vanoda zvinhu zveflambo sterek. December hamudi kufarwa ngokufa nhasi. Nhasi ndinoda kupa vanhu vanozviremadza. Ndinoda nherera pane kupa munhu anopfachura mari. Tora pamusoro ugone kubata zvinhu zvacho. Ndosenga pamusoro. Eh, ita zvekusenga pamusoro. Ah, maita basa. Ndinotomabikira hangu nematumbu angu aya but otokonobika iwaya. Ndinganzi handina kurera nerera ira. Wasvika kumba wovhiya nyama yako. Handi kubvura unogona. Eh, ndogona mani. Jesu! Ndinganzi handina kurera nherera. Unosvika womodya nyama handiti? Ehe. Dzidzo kana iwe ukaitawo imba yako. Christmas haisi yekupedza mari. Kuti It is finished. Ari kuuya. Ah, maita basa madza shuwa ndotosvirawo kushandirai imimi nekuti pano panodyiwa. Iwe uchifana chienda unovhiya nyama iyo nguva ichiripo.